Mupostoli Paulo Sante tibatsira yewo kukara upenyu wakatendeka. Ibi Paulo musande ambona kotembuti frofaro tambara thalese na Kristo asema katsongara zikamizi pakudeuka kwero parenyu tinokumbira mbora reonjete chototerera muchitendero norupenyu akatika ochezana na Kristo Kristo kuna wedu Mupostoli Paulo Sante tibatsira yewo kukara upenyu wakatendeka. Ibi Paulo musande ambona kotembuti frofaro tambara thalese na Kristo asema katsongara zikamizi pakudeuka kwero parenyu tinokumbira mbora reonjete chototerera muchitendero norupenyu akatika ochezana na Kristo Kristo kuna wedu Marinya kuziva zvose makaronga kuti tive vana venyu vanoparidza zvoumambo hwedenga. Sezvo takagamuchira Kristu Jesu kuti ave tenzi wedu tinofamba tikamizi yedu Mwari takasimba muchitendero chedu sokudzidziswa kwatakaitwa na Paulo musande kuti tigare upenyu wakatendeka kuna Kristo kuti tigare upenyu na Kristo. Inzwa iwo kutireverera kunoita Paulo musande kuti tive vatenderi vanoutsvene. Sezvo takagamuchira Kristu Jesu kuti ave tenzi wedu tinofamba takatika midzi yedu Mwari takasimba muchitendero chedu sokudzidziswa kwatakaitwa na Paulo musande kuti tigare upenyu wakatendeka kuna Kristo kuti tigare upenyu na Kristo.
usingaperi. Tinovimbane tsitsi dzenyu neminamato ya Paulo musande, kuti tichasvika upenyu usingaperi, upenyu usingaperi.